Pane zvandafunga manje. Mambo zvinoti mababy akaenda out kana kuti nemafesi avo, then the guy orders food or chicken with bones, and then apa baby anenge ajaira kudya mabhonzo kumba. Unomwe vanhu aita kutambura. Apa bhonzo anenge ada kuritsenga, like inini madira andoita kutsenga mabhonzo. Munatanga kutenderera yo. Iya nyatoziva kuti anotsenga mabhonzo. Shamwari usanyare kutsenga bhonzo kana uchitsenga bhonzo tsenga bhonzo zvekuti hanzi mfesi aripo intambura kutsenga bhonzo ndotsenga munhu anotambura ega rudheni kwake anotsenga mabhonzo asi kana ari murestaurant nyama inenge ita zvekusesekedzwa achitenderera bhonzo une namba wakagumbuka usina kunyatsoguta uchichika kutsenga mabhonzo. Haini bhonzo ndobubunya shame. Bhonzo. Ameriko. Ntanda kutsenga bhonzo rako noti hanzi fesi aripo what. Nenomba nenzara. Bhonzo ngatitsenga.